The tap and go inoonekwa kunzi it is a taxi service at Trabablas interchange. Uyapanguva ino ichirolewa out nema-investment advisor vana potungwarara nekulonchewa zviri official. Yanyasi kuonekwa kunzi aiwa right now kuchionekwa kunzi these guys vanonyatsozivikanwa kunzi vakomana ve2030. Yanyasi kuonekwa kunzi it is a way aiwa iri kushandiswa nethese guys to loot ma-resources enyika. Nzanapinda mashoko ari kubuda panguva inoi. Yes, it is a good initiative to launch this taxi system, but panguva ine pari kuonekwa kunzi these guys they are just prioritizing kuprovide ma-services kuma-sectors kwavanoziva kuti vanenge vachikwanisa kuluta. But kune mamwe ma-sectors mukatarisa ku-education, mukatarisa kuma-hospitals vari kukanganwa. Don't forget to subscribe or like on the bell kuti ipila panapa pa-presidential empowerment amudanyira chiti. Today, the Special Investment Advisor, Dr. Paul Tungwarara, officially launched Tap and Go Taxi Service at Trabablas Interchange. The event was graced by Minister of ICT, Dr. Tarenda Mavetera, and Minister of Youth Empowerment, Development and Vocational Training, Honorable Tino Machakaire. Tap and Go is revolutionizing long-distance travel with its exclusive luxury ride service. Whether you are cruising across cities or tackling rugged landscapes, enjoy the ultimate blend of comfort, style, and convenience with their top-tier fleet. Why choose Tap and Go? First-class comfort, seamless connectivity, or terrain coverage? We will be offering free ride services for the period of 1 week. We have both mini taxis and luxurious comfort cars. Ndomashika ari kuda panguva ino muchiona nemota idzo dzamuri kuona in the video dziri kuratidza kuti aiwa ndedzezvigananda. Nyasi kuonekwa kunzi aiwa ma-initiatives akadai vari kumbaita aiwa from the taxpayers money vachiuya vachitenga mota dzamuri kuona aiwa angava maford kana those small vehicles amuri kuona. Zvinonyatso kuonekwa kunzi these guys vari kunyatso kuita zvavari kuda nethe taxpayers money as a way kuti vakuye vachigreba matenders vachiisa ma-initiatives ekuti vaite mari for their own pasina kana any revenue inoonekwa kunzi inodzokera back to the government. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Havina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.